Greetings to one and all. Ndinoona mabinga akawanda ari kundibvunza kuti January to December wakaiti chii chawakabuda nacho. Ndaino madoro. Machandiona chimadoro. Munopenga here munorwara. But anyway, besides doro, tokurudzira mese vakaita nevasina zvavakabuda nadzo gore rino ratakubuda iri kuti tidyare miti December. You know what? He who plants trees plant hope. Trees are sanctuaries. Do not forget to plant one. Each one plant one. Alright?